Saka musati mari iyi yabva kuna Chivhayo. Chivhayo angaite mari inodarika nyika here comrade? Even maovheti muchitarisa zviri kuitika pakati penyika yeZimbabwe nowadays, hakuna kwatiri kuenda vabereki. Masoja enyika kana muchiona zvinhu zviri kuitika, munoziva masoja munotichemedza, kutichemedza chaiko chaiko. So nekamwe munopfeka uniform muchiti muri kuenda kubasa every day. Muri kunorangana chii kumakembi? Varume vari kuchiuto, muchiona zvinhu zviri kuitwa naMnangagwa. Ndo upenyu hweZimbabwe here hwokuti anodya, anotambira padhuze neZanu PF ndiye achadya upfumi hweZimbabwe. Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwiwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. That's why you are here today. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Yes, it's a brand new month. Mwezi watanga nasi, mwezi wa April, and ndangoshuwira kuti uve nemwedzi wakanaka. Mwedzi wa April, mwedzi une utano, mwedzi une kushanda kwakanaka. Every hustle yauri kuita, Mwari ngaangokukomborera. Usabvume kupusiswa nemaprofeti, usabvume kubirwa mari nana papa, usabvume kuitiswa. Ndoziva Pastor Nchafa akamboti bvuma kupusa, but ini ndiri kukudza panapa kuti usabvume kuitiswa. Ramba kuitiswa, ita zvinhu zvako wega, zvinhu zvako ita one handitika. So right, nyaya ndanayo panapa, yesh, mawani chaiwo mawani. Nezuro ZCC, cheche ZCC yakapewa 1 million donation na Wicknell Chivayo. But 1 million yakonzeresa noise, yakonzeresa kupopota kwevanhu. Sezva munongoziva kuti vanhu neZimbabwe, vana vevhu vanogara vachingopopota ende havasi kufara nazvo. But mawani inangu handizoziva, maiti seWicknell ngavasatengera vanhu mota, ngavabatsire ruzhinji. Apa vabatsira ruzhinji rweZCC, hamene kuti mari yacho ndeyei, ichafamba ichiita nezvei, uyezve ndeyechokwadi here kana kuti. But chandiri kuziva inini ndechekuti kwakapiwa 1 million. Vanhu vatanga futi kupopota. Hanzi aiwa 1 million iyo yaisafanirwa kuenda ikoko. Imari yenyika, imari yakabirwa nyika, imari yakadii. Vanhu vari kupopota, plus even post iyo yaiswa neZimu aye. Zvikanzi kupusa kunotangira pakufunga kuti chii, imari dzake dziri kushanda. Yai! Mawani aiwa pakashata. Sezvisinei zvazvo ndine audio randinoda kukusiyai muchinzwa panapa. Remukomana ari kuchema, ari kupopota kuti aiwaka. Zanu PF itori busy kukambena. Muchaona yabva kuZCC kune manumbers, ichaenda kwaMarange, ichaenda kuno neuko. Saka imimi wakomana vari kuzvita opposition, musaite sei, musarare, pindaiwo mukampeni. Anozotaura zvake zvokuti hanzi pakuda Pfuti, pakuda chii, izvo handizozivo zvangu. Ini ndongoyawo neinformation panapa kuti chii, ndite sei, tikupei handitika. And hatikurudzire mhirishonga, hatikurudzire kutukana, ngatingoshandisai brain, toonasana kuti aiwa simbi nesimba, inorodza imwe simbi handitika. Futi mawana ari kuitika pane
video randakaita nesuro ra Apostle Chibanda vachitaura ivo kuti Apostle Prophet Miracle Paul murevi wenhema. Kana usati wariona video inoenda unoriona, musatukane vanhu, nyaya yekutukana haina kunaka. Tiri kuonesana handitika. Sada kusiya muchinzwa audio iyi. Manzwa audio wondiudzawo zvaunofunga mucomment section nekuti nyaya dzacho padzasvika apa. Sarenda. Mawani chaiwo. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Vabereki makadi ndinokumbirawo kuti kuna vanogona kusvika pana Chivhayo ngavamutaurire kuti ngaarege kushandiswa nezano zvinhu zvaari kuita izvi. Kune vanonamata chechi yeZCC, taurirai mukuru wenyu kuti ngaarege kushandiswa nezano zvaari kuita izvi. Nehemiya Mutendi ngaarege kushandiswa nezano PF zvaari kuitwa izvi. Even kwamarange chaiko wachasvika, muchazviona zvaitwa izvozvi. Chivhayo ari kushandiswa sanhingirikini wekushandiswa nezanu PF. Mari iri kubva muhomwe yezanu PF. Mari iri kubva muhomwe yeZimbabwe. Ndimunangagwa apa shamwari yake apa hama yake asingazivi ukama hwezanu PF na Mutendi ndiani. Asingazivi ukama hwezanu PF na Munangagwa ndiani. Asingazivi ukama hwezanu PF na Marange newekwamarange ndiani. Newekwamwazha ndiani. Saka musati mari iyi yabva kuna Chivhayo. Chivhayo angaite mari inodarika nyika here comrade. Even maovheti muchitarisa zviri kuitika pakati penyika yeZimbabwe nowadays. Hakuna kwatiri kuenda wabereki. Masoja enyika kana muchiona zvinhu zviri kuitika. Munoziva masoja munotichemedza kuti chemedza chaiko so. Nekamwe munopfeka uniform muchiti muri kuenda kubasa every day. Muri kunorangana chii kumakembi. Varume vari kuchiuto muchiona zvinhu zviri kuitwa naMunangagwa ndo upenyu hweZimbabwe here hwekuti anodya anotambira padhuze nezanu PF ndiye achadya upfumi hweZimbabwe. Koraiti ko vasiri padhuze ko vana vadiki nenherera neshirikadzi ko zvirema ko mapofu ko chembere neharawa varombo havachadya here upfumi hwenyika nekuti Munangagwa ari kupa vakuru vemakereke iko zvino apedza vakuru vemagitare akuenda kuvakuru vemakereke vakuru vemadzimambo akavapa iko zvino apedza kuenda kuvakuru vemakereke chasara kuenda kuvakuru vemabhawa nevakuru vechihure nevakuru vezvimbavha. Saka alright tiri kuenda kupi? Vanopikisa vese vanana nhingirikini iko zvino izvi chinonetsa ndechekuti ako kemagirazi ako kanonzi madhuku lavhumo madhuku awo katsotsi kambwa kambavha chaiko katsotsi kabenzi kemunhu katsvina kemunhu kamadhuku kanonzi senior lawyer. Urimbwa lavhumo madhuku imbwa tsvinu chaicho inohukura nekumasure unoshandiswa kana maelection akusvika. Ndopa unoshandiswa kuda kuvhiringidza mapata anopikisa. Mese varume iko zvino muri kumbonzwa varume vese vaenda kumaelection vaya. Vanozviti tine mapato tinopikisa. Muri kumbowanzwa kutaura vana Monzora. Muri kumbowanzwa kutaura kana second even one day kana one thing. Muri kumbowanzwa kutaura vana Monzora. Ngapataurwe nyaya yemaelection now iko zvino izvi. Vana vemuZimbabwe tofanira kudzidza kuona kuti varume ava kana vakutaka kupinda muwanhu ka zivai kuti varume ava vari patiketi vari pabasa. Hakuna nonzi ANC wati hakuna mavu madhuku hana bato nevamwe vese varume vamunonzwa vaya vese vachitaura vaya havana bato rekumatongero wenyika vaya. Imbavha dzinoshandiswa nezanu PF dziya na vese vakuru vemadzimamba vana nhingirikini vaya vakuru vemakereke vamwe vacho vazhinji vacho vese. Munangagwa ari kukambena zviri pachena zvokuti kana uchiona uri munhu akavhurika uri muZimbabwe uri kunze kwenyika unonyatsozviona vega kuti Munangagwa ari kukambena. This guy ari kukambena this man. Vanopikisa tikavarairwa tikaranoza ngatirambe tichikambena tichitaura tichiri maground tiri kupi ngatirambe tichikambena tichitaura nokuti sati sisi takabata bhengi renyika riri kushandiswa nezanu PF. Vachamisa vataurire kuti ngavapushe vanhu vakambene. Vanana comrade Stalos vana champion ngatikambene rambai muchita basa vana madzibaba. Zanu PF iri kukambena zvairi kuita izvi. Iwe wakatarisa uchiti Wicknell ane mari, Wicknell ane mari yokupi mwana mudiki aishanda kumabhazi ekwanhiki musuno.
Wicknell ari kushandiswa navamuna Ngagwa. Wicknell ari kushandiswa, mari yapuwa Nehemia Mutendi yabva kuhurumende. Tinoida mari yedu vanhu veZCC. Nehemia tinoda mari yedu inofanira kudzokera muhomwe yenyika. Muri kupuwa nembavha idzi muchidya nembavha idzi. Muri kutungamira vhangeri ripo vanhu vokwaMutendi. Satani, wana Satani, wana Nehemia. Muri kutungamira nyengekini ipi yamunotungamira? Iko zvino muchanzwa kuti abva apa muchanzwa kuti Chivhaya adhoneta mari kwaMarange, muchanzwa kuti Chivhaya adhoneta mari kwaMwasha, muchanzwa kuti Chivhaya adhoneta mari kwaNhingirikini, kwaWimbo. Iko zvino vakabva kuzadza mari kupa mari kwanakatsiruka. Vanhu vemadzibaba muchiti munoparidza munotera mutero waJohani, basa raJohani. Uchinamata nezvikwambo zvakaita sana Chivhaya zvinoshandiswa zvidhori zvevanhu. Dzinza rake chara aritambisa mari here. Pafunga kuti Chivhaya kurudzi rwake rwese aenda here kunopa mamiliyoni kuti achitanga kupa nyika. Kana unopfuwa dzinoshanda unonyatsoona vega kuti dai Chivhaya kudzinza rake kwanga kune mari shwashwa ari kunzi munhu akatumwa kupa vanhu mari, ane mari kwazvo. Angapa here Nehemia akamira namunangagwa padhuze zvaakaita izvo. Chivhaya it's a good dama, chidhori chiri kushandiswa. Vasikana kumabhava tibatsirewo kambena, muri kumabhava ikoko. Mawindi tibatsirewo kambena. Tasara nenguwa munangagwa ari kukambena neZANU-PF. Wana mai vemusika kambenai please, muri pamuri pese. Even maovheti imimi wana muchibanana chimbwido. Inoziziva kuti munosvika kupandukira kutenderwa, kuurayiwa, kuteerwa. But kambenai secret. Madriver emabhazi, madriver emarori, muri mumarori makatakura vanhu kambenai. Madriver emataxi shit man. Zimbabwe ichazonaka here Zimbabwe. Izvi zviri kuda Pfuti izvi. Zviri kuda Pfuti izvi. Hapana anonzi president anotonga matongero akaita seaya. Okufamba uchipa vanhu mari, uchitambisa vanhu mari. But muzvipatara muri powerless. Mumajeri muri powerless. Muzvikoro muri powerless. Vanhu vashandi vehurumende vari kuchema. Vari kudzungaira vashandi vehurumende, maticha, manesi, masoja, mapurisa. But mari muri kuenda kunopa vakuru vemakereke mari yekungopa kuti mata. Moshandisa zita kuti Chivhaya apa vanhu mari. Tiri mapofu here isusu vana vemuZimbabwe. Tiri mapofu here isusu. Tiri mapofu here isusu. Tiri mapofu here. Varume vari mumagrupu akasiyana-siyana, please ngatibatsiranei. Izvi zvaakuda Pfuti izvi. Vachamisa ngavavhurike. Vanhu vari kukambena. Ndatenda mazvita Baba Chinosi.